Mhuri yeZimbabwe pane mashoko anokatyamadza abuda ekuti muridzi weshopu yemafoni inonzi Aftermath Technologies iyo iri paMasaki Mall anonzi Watson Flexi Munyaka akashayika nezuro mushure mekukandwa panze mumugwagwa motokari ichifamba kumarondera. Mamiriro ezvinhu akakomberedza rufu rwake haasati anyatsojeka, paine fungidziro yekuti it could have been a deal gone wrong or iri imwe yenyaya yekupokana kwake pasocial media. Sezvo achizivikanwa neunhu hwake hwekubhasha vanhu, Watson akange achangobva kutuka vanhu vakati wandei nemashoko ake epafacebook. Izvo zvaita kuti vanhu vafungidzire kuti kufa kwake kungave kwakabatana nekupopotedzana kwepamhepo. Watson had recently insulted several people in his Facebook posts, leading some to wonder if his death was connected to past online altercations. Chimwe chashamisa ndechekuti mamwe maposts aWatson epafacebook aita senge mukomana aitaura nezverufu rwake rusati rwasvika. It's like he predicted his own death. 6 days ago akanyora meseji yakavanzika nezvevanhu vanoshoropodza vakafa, telling others not to judge vanhu vanokoshesa motokari kudarika dzimba. His words now feel airy in light of his passing, as they touched on death, criticism and material possessions. Many who read the post at the time didn't think much of it, but in hindsight, it seems like a message from a man who sensed something coming. Pari zvino hapana anoziva kuti ndiani akamukanda panze pemotokari yaifamba kana chinangwa chaicho cherufu rwake urwu runosiririsa. Watson, uyo airarama nekutengesa mafoni, akapedzisira kuposta paFacebook a few hours before chiitiko ichi chisati chaitika. Social media is flooded with tributes, with friends and followers mourning his sudden and shocking passing. While people are searching for answers, one thing is certain, his death has left many in disbelief. Nepo vanhu vari kutsvaka minduro, kufa kwake kwasiya vakawanda vakashokwa. Zorora murugare, Watson, wabirira shamwari.